Takudzidza pamusoro pemidziyo yepamusha kana kuti yapamusha nemabasa ayo. Saka midziyo ipi yatinoshandisa pamusha, tinoishandisa pamabasa api? Doma mazita nemabasa emidziyo inotevera. Ngatitarisei panapa. Tiri kuona maplates aya, ndiro. Tiri kuona makapu aya pamwechete. Tobva taona chitofu chinoichi kureva stove. Toona makabhodzi munogara ndiro nezvimwe zvakasiyana siyana. Tinogona kuchengetera chikafu chedu mukati memakabhodzi aya. Tikatarisa panapa tiri kuona sink ino iyi matinosukira ndiro kana tadzishandisa. Tozoona patinozogarira kana takudya, nekuti iyi itafura, table, pamwechete nemacheya, mucheka unoyu wakaiswa patable kuti kana vanhu vakudya vakwanise kugara ipapo. Panogona kuva neimwe midziyo yamunogona kuona pamufananidzo wedu uyu. Munofanirwa kuidoma nekutaura mabasa emidziyo yacho. Ngatidzikei pasi zvishoma. Vari kushandisei pamabasa avo? Tiri kuona kuti basa riri kuitwa panapa kurima. Varume ava vari kurima. Saka tikatarisa, murume uno uyu ndiye akabata gejo riri kudhonzwa nemombe idzi, iri ijoki. Asi uyu murume uyu haasi kungotevera achingofamba. Tiri kuona kuti ari kukanda mbeu, pamwechete anenge achiita basa rekutyaira mombe idzi kuti dzirambe dziri mumuforo, munonzi mumuforo. Totarisa kuno, tiri kuona mukadzi uyu pamwechete nemukadzi uyu vari kusakura nemapadza. Saka iri ibasa rekurima riri kuitwa. Ipa mazita emidziyo inotevera nemabasa ayo. Mudziyo uyu unonzi banga. Banga rinoshandiswa pamba kucheka zvinhu zvakasiyana siyana, kucheka muriwo, kuvhiya mombe kana yauraiwa nezvakasiyana siyana. Totarisa mudziyo uno unonzi badza. Badza rinoshandiswa kumunda, kusakura nekurima. Tikadzika zvakare, tinoona rusero. Rusero runoshandiswa pakupepeta. Ino iredhiyo. Redhiyo tinoishandisa pakunzwa mimhanzi, kuteerera nyuzi nezvakasiyana siyana pamba. Panapa tiri kuona duri rinoshandiswa kutswa. Tozotarisa pano toona demo rinoshandiswa kutema huni nezvakasiyana siyana. Ino ipoto yatinoshandisa kubika sadza, raisi nezvakasiyana siyana. Iyi ipani inoshandiswa kubika zvikuru sei miriwo yakaita senyama, mazai kana mavheji. Tikatarisa pano, tinoona kuti iyi ifoshoro inoshandiswa kufoshora, kana kuri kuti tiri kufoshora majecha tichimaisa mungoro, kana kuti tiri kufoshora mufudze tichida kuti uve spread kana kuti uve mumunda zvakanaka. Tine zvinhu zvizhinji zvatinofoshora. Iyi zvakare inonzi firiji. Firiji tinoishandisa kuchengetera michero, nyama, mvura nezvimwe zvikafu zvatisingadi kuti zvishate kana kuti zviore. Saka firiji inenge ine kutonhora kunoita kuti chikafu chigare chakadaro kwenguva yakati wandei chisina kushata.
ita ruzha rwemavara ari pamusoro. Vara iri ndi F. Nyora mavara aya mubhuku rako. Saka tinofanirwa kudzidza kunyora mavara acho mubhuku redu. Samunoteedzera manyorerwo azvakaitwa mubhuku redu ratiri kushandisa kuverenga. Ngatitarisei pano. Chii chisipo pamifananidzo inotevera? Ngatitangei nemufananidzo webhasikoro. Tikatarisa bhasikoro iro, chii chatisiri kuona pamufananidzo uyo? Tiri kuona kuti chisharo chiripo, tiri kuona kuti patinobata tichichovha paripo, but tikatarisa panapa hatisi kuona zvatinochovhera zvacho. Izvi ndozvisipo. Muri kuzviona? Saka ndazama kudhirowa zvisipo panapa. Tikatarisa pabhara redu iri tiri kuona kuti hapana vhiri rinozoita kuti bhara racho rifambe zvakanaka. Tikatarisa pamombe tiri kuona kuti hapana muswe. Zvakare panapa tinogona kuti hapana imwe nzeve. Tikatarisa pamurume uyu tiri kuona kuti hapana gumbo rake haripo. Totarisa pakapu inoi tiri kuona kuti hapana chibato chekapu ichi. Pagitare rino hapana shinda kana kuti waya dzinozoridziswa. Tikadzika zvakare tikuona kuti pakapi hapana futi chatinoshandisa kubata. Then patepu iyi hapana chatinoshandisa kutena kuitira kuti mvura ibude. Saka imi mukatarisa mapicture aya munogona kuona zvimwe zvisipo zvamunogona kuda kuwedzera. Munogona kutaura zvinhu zvakawanda panapa. Saka munofanirwa kuramba makatarisa mapictures aya kana kuti mifananidzo iyi kuti mudzidze kuti ndezvipi zvisipo.